Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV. Patino kupai na udzino naka, zino tapira. Zinenge zichitika muZimbabwe. Yatina ndi ya Madam Bosi. Chichakaita kuti Madam Bosi vasiwe na Ngoni because vana vavaidana na vachipenge sana. But it ended in tears. Asi vanhu vazotaura zvakawanda zvakasiyana siyana varipo vadedzera kuti aiwa Madam Bosi avanaka that. Madam Bosi havana chiya chachinonzi wife material. Madam Bosi has been with almost every singer in Zimbabwe. Every man in Zimbabwe, chihure chakazara pana Madam Bosi. Mukatarisa Madam Bosi kana vari pavarume vanga vachingotora mapictures aya asingaite. Vanhu vadezera kuti vanga vachiita kunge vasingazivi kuti vakaroorwa, vachiita kunge vasingazivi kuti vane murume. As we all know, Madam Bosi vanenge vanowana chibanzi kudarika chani chaNgoni, saka vanga vachicontrola relationship izvisingaite. Asi Ngoni was sick and tired, akaona kuti rekandimhanye ndibva ndanoitawo zvangu changu chihure nemunhu anondirespecta, because Madam Bosi vanga vasingarespecti Ngoni. As we all know guys, yango kana vachitamba pana matiktok vanga vachiita kunge munhu yakavhengezhera, munhu anongofungura fungura, munhu anongotamba zvisina kahunhu, munhu asina hunhu, asi munhu ari munhu wemurume womumwe munhu. Hapana munhu asingadi kuona mukadzi anorespekta. Munhu wese murume anoda mukadzi anomurespekta. Munhu anoti kana akaona kuti pane vamwe vanhu anodzikama. Manje Madam Bosi zvinhu zvekudzikama zvazvisimo mavari. Ndosvikira maona Madam Bosi vakazoendawo vakanoitawo chavo chihure kure. Asina Ngoni ndakanzwa kuti akaonawo kake kamunhu kakanaka kunze kwenyika kwaari. Saka Madam Bosi vari kuzama kumuvha onasi zviri kuvarwadza, because you can see kuti vari mbobuda vachi Ngoni, asi Ngoni has moved on. Zvirunzi ari kunakirwa nekamunhu kake kari kupengesana nako. Thank you so much guys.